Network Biggie Zuze, the former Dynamos and the United player. Ndakatamba Dynamos mukore akati over, and I'm happy nehelp yandakageta from Dynamos. Chandoda kungotenda ndechevanhu vakabatsira parufu wangu, the late Biggie Zuze. I think vazhinji vanomuziva. By the time yakazvishaya anga ari Dynamos assistant coach kuna 2019, akashaya musi wa25 June akavigirwa kuno kubhindura, of which ndokuchaitwa memorial service yake inenge iri musi wa29 August kubhindura paopposite tendaho kuchikadzi. Kandoda kutendawo vose vakanga varipo vakabatsira parufu rwomukoma wangu. I think Biggie was a gentleman, kuratidza kuti mukaona mateams akaita seRhinos vanga vari maenemies eDynamos, but they were here, vakauya. Mateams eCaps ndozoda kutendawo futi ivo veCaps United vakanga varipo, vakatibatsira kuti tite through from kubva kwaRare kusvika kunoko. Vakatibatsira select muroad mune nyaya yeclearance yetraffic muroad. Zvimwe zvinhu zvatoda kutenda. Tozoda kutenda vebhindura chapter vanga vari kunoko veDynamos vakanga vakamiramira vari kuno, neall my old players, the legends vakauya vakanga varipo pafuneral pacho. Just to name a few, pakafanana naClayton Munemo, Newman Mapeza, Saruchera, vana Sande Marimo, vana Mandigora. I think company number yakawanda vakauya. Ndoda kutenda zvakadaro. Saka pari zvinotarisana nenyaya dzomukoma wangu, anyone who is willing to help, since next week ndo pane nyaya dzomukomana, anyone with anything chavanokwanisa kuya kunoprovide, please tinozvigamuchira nokutenda zvikuru nerudo rwamukutipawo kusvika pane zvino. So far ndikuona pana vamwe vari kufona vachida kubvunza nezuva racho, but then zvinhu zvatinenge takangoexpecta kuti zvichaannouncewo neDynamos, since Dynamos yakaita carry over everything. And ndoda kuvatenda maofficials eDynamos nechido chavakaisa pakuratidzika mukoma wangu. I think vakave so helpful kubva on the start kusvika tisvike pabheri yamukomana kana kusvika pari zvino, of which right now I don't think kuti pane any problem yatiri kufesana neDynamos, because whatever zvatinge tabvumakumbira kwavari vari kutibatsira. Separi zvino pakaita problem yongoti maflag mazhinji akapera tiri muroad tichibva kwaRare. Saka ndachikumbirawo chairman weDynamos kana achikwanisa kundinzwawo pavari kuuya pamemorial service, most of the people vari kuda those maflag atakashandisa that day. Takaita shortfall kuno kuti vanhu kunobhindura vakashaya. Saka at least vakati this time ungouya vakareservera for bhindura only, that would be good. Ndokutenda zvikuru. Tosangana pamusi wenyara dzomukoma wangu. Anyone anoda kubatsira panhamba dziripo dzangu inini unokwanisa kusenda pa0775 889 905. ndo nhamba dzangu idzodzo. Sorry handisi zvangu paapp, but at least mukasenda pathat number ndo nhamba yandobatika, ndo line yangu. Pane vose vari willing munouya service ichatanga na10 ichaitwa neSalvation Army. Vamwe vandoda kutenda veSalvation Army vatokangana, I'm sorry, ndo vakaita service yemukoma wangu, vakaita everything. Saka ndoda kuvatenda. Just hope kuti pamusi wememorial vanenge varipo vachiita keroni kupedzisa basa ravakaita. Ndokutenda zvikuru. Gamba remubhindura uye zvari former Dynamos and national team player akachemwa zvakadii nevanhu vemunharaunda ino yebhindura? Ndikada kuona mukoma wangu, it looks like mukoma wangu anga ari munhu wevanhu.
kuti pangatadza kana kuti ticontrole vanhu panapa zvokuti ended up kana board viewing yakazopedzera yaitwa kustadium just because panopamba chepo panga pasingakwanisike. Saka munhu akuratidza kuti magariro aita nevanhu munomubhindura ka vanhu vaipindirana ende munhu aifarira vanhu munomubhindura stereo because most of the time kana ukanzwa kuti akuronga kana friendly awainzwa kuti hatotamba kubhindura. Saka of which ndoda kutenda vanhu vomubhindura nekunhamba yavakauya to welcome him first kuita board kutangira kumapunga kucontrola traffic from there up to svike mupamba. It was so difficult. Kuratidza kuti vanhu vakabatana vakachema mukoma wangu pamwe nekumupembererawo sembiriwo yaakaita semunhu akapawo zita renzvimbo kuti rizozikanwa kuzobhindura bhindura. It was through my brother. Although ndakazina nojoinawo Dynamos ndakasvika vanazonzi ndaapati 2 kuratidza kuti ndangotsikawo matsimba yanga atsikwa nemukomo wangu. Saka ndotenda siri vanhu vobhindura nekuchema kwamakaita mukomo wangu. Rambai makadaro chimboita zvese zvamakaita kune mukomo wangu kune vose vachateera pane nguva iri kuuya. Big akasiya mhuri yakadi? Mukomo wangu akasiya vana 2 nemudzimai wake. Anga achiva kaimba yake kuStonehenge yanga isati yapera zvayo. But I understand from my own point, point yeDynamos, I heard kuti vanenge vada kuita something like finish up paakasiyira, which is good. But kana paine anyone akasiya 2 boys vese vakapedzera. Big is now ari papoly ari kuita auto mechanics. Mukuru akapedza university anga ari suppose kunge akatomboita attachment kuShweps. Saka pari zvino akagara. Anyone who is willing to assist him munongofonera inini then ndokupai macontacts evakomana manumbers avo. So only chete kuti ndinabate nemusoro munokwanisa. Takatarisana neimimi semhuri yekwaZuze, makarasikirwa zvakadii nekushayika kwaBiggie Zuze? Nokufirwa yata nomukoma wangu. I think by right now soga tichi takabatikana. Anga ari breadwinner kwandiri, nini anga ari brother, baba, friend. Because most of the time yaanga achinwa apa anga aregedza anga samwe doro, anga atova almost 3, 4, 5 years asamwe doro. Ati pese pataimwa taifamba tiri 2. The time anaitamba naibhoro Dynamos ndajoinawo Dynamos, Mishek Marima airamba achingoti anyimi munoramba kuti hamusi matwins, muri mukoma munini. Ati andakangoda ngoenza. Ati ndaivamunza kuti aiwa uyu mukuru yanzai. Saka we lost someone worth, I don't know. Tina mai vangu vane problem yeshuga neBP, ndiye munhu aitenga matablets. Iye zvino kana vana vangu since pakatanga this COVID-19 ndokwangu nevana vangu vaichengetwa naiye, akati ndipe vana because iye akaona kuti ine handisi kushanda, ndobva ndichichindipa vana vako ndigare navo. Saka anga ane vana vangu achigara navo kuHarare. Pari zvino naamai vangu kunoko nditori naamai vangu. Amai vangu aakutoshaya kuti vanotangira papi, vari kutouya vachitoonetsawo inini. Amai vangu vachakwanisa kuda kufamba malong distance, vada ngoswera vari pamba. Saka kana paine anyone who can assist, fanike nemacheckups yamai vangu yeBP neshuga. Since Biggie was I eat everything and the breadwinner in our family. Munhu aida kutira kubatanidza mafamilies kana paine zvine anything zvakaita. Saka takalasikirwa nemukomo wangu zvokuti pari zvino kuti ndizvikamuchiro ndo zvakaitika so far handisati ndakuzvibvuma kuti mukoma wangu is gone. I just think kuti maybe pane samwe paakangoenda achazongodzoka zvakechi, because pari zvino handisi kukwanisa nekurasikirwa kwandakaita. Even kana time ndakazomboreceive a call from memory kuhwara ari kuAmerica kwaari uko achibvunza kuti ko chii sei usina kutiudza kuti Biggie akurwara. Ati hapana kurwara kwandakambonzwa memory. I think memory mumwe munhu akazomira-mirana naMalcolm Fori vari kuUK uko nerimwe genga rana Makwinji Soma vakatumirawo something, mari dzavakatumira dzakabatsira pafuneral yemukoma wangu. Ndokuti pari zvino so I have lost someone
apa amai vangu imba yamai vangu taivakati 2 but nekuda kwezvinhu ezvinozvi imba yamai vangu yatomira ida kutopedziswawo but muchembere necondition yavari I'm trying even kuacomforta each and every time because havasi kutombokwanisa. Takatarisana tiri kuziva kuti Biggie Zuze igamba remuno muZimbabwe uyewo zvekare muno mubhindura pari kuuya vanhu vanenge vakawanda. Mungave neapiro tichidzokorora zvekare yakadii kuitira kuti pachadiwa chikafu nokuti hapana ungasarudze kuti asauye nekuti anga ari munhu wevanhu. Tichitarisana nezvekudya zvichange zvichiitika musi iwoyo, breakfast nezvese zvakangodarozvo. Apiro yenyu kuvanhu vese vanogara muno mubhindura nevari kunze kwenyika vaifarira Biggie Zuze, mungati chii panyaya yefinancial assistance? Pari panyaya yearrangement iri apa achikumbirisawo kune vose vanokwanisa kutibatsira pane anything chese chiri kudiwa, kunyangwe pangave pachikafu kana pachii. Saka tachikumbirisawo pamuno vanhu, please chaunokwanisa chikafu, because ndikada kuona neattendance yakaitika pafuneral nezvikuda kuitika pamemorial yavenkomana kwaka, I'm expecting more than that. Saka anyone willing to help us, food, whatever, because pachaitika service yekuseni vanhu vozorarira the following day ndo pachazongogurwa hembe dzakewo just shomawo kupawo wehukama wavatichi. Saka please kana paine anyone anokwanisa kubatsirawo with anything, ngave kana huni chaidzo kuti vanenge vachibudisawo chichi anything, ungoyawo nazvo. Kana uchikwanisa kundifonera panhamba dzangu dzodzidzi nondifonera. Kana ukasvika pamba pachipadzi pa2643 Mawe Road pachipadzi paopposite ndawo, amai vangu vanenge varipo, but amai vangu manje havakwanisi kufunga kuti uyu ndiani. Saka ukakwanisa kundifonera kuti pane zvandida kuuya kusiya pamba, ndinokwanisa kuuya tisangana ipapo next week. Izvozvo tiri kutotisa kuunganidza zvinhu, tatova nedzimwe hama dzatanga kuuyawo kubva nezuro, vanhu vangada kuwanawo chekudyawo chichi. Saka pane pasina, saka tiri kutososa kuti pawanike something. Okay. Thank you so much for talking to SlyMedia. Thank you.